painotsuka itamirira kwaduka mweya yakaipa mweya yaninotsya uya mubuku temasotsi yangu nangoitira kuti muzive kuti kazhinji kacho mweya yakaipa inofamba nguva yeusiku munamato wangu ndokutumira zvakanaka. As we all know, Prayzah is known for playing traditional instruments while performing. He plays the mbira, the marimba, and the hosho. His skillful incorporation of these instruments into his music adds a rich cultural depth and authenticity to his music, making him a celebrated figure in African music and one of the best African artists that we have in Zimbabwe. Let me know what you think. Peace.